Ndine wenye mwana wa video dinasi ndiri ku Manass Chibanda media ndina General Colosso. Yeah man. Muredi mkomo wangu. Aya safe and sound. Na mkomo wangu Chibanda the man himself. Boze good. And welcome to the podcast. Today we're going to talk about the person that is trending right now in Zimbabwe, and that person is Mai Tt. Nudhu's Mai Tt akalika ma streets and social media. I don't want everyone else sick. Everyone is laughing. I know. Kunyango sina kuona. But wakanzwa kunzi Nudhu's Mai Tt abuda. Chinotanga kuya mfungwa kutotanga kutoseka Mai Tt. Because vanhu vashoma vari kutora side Mai Tt right now. Because everyone is thinking kuti Mai Tt vakaita is as a public stand. Vakuda clout. Vari kupera. Ndozvitaura vanhu vakawanda. So the question is, icho kwade kuti kupera kana kuti munhu akalikisirwa Nudhu's, and uyezve munhu waakunetsana naizvo, so pane anonzi Ketina, munomuziva? Ndomuziva. Munhu ndiyakalikisa ndizvo if I'm not mistaken. Ndozo ngotaura we are not sure. Beef iri pakati pavanhu two ava vangambori mafriends here. Nderecho kwadere, because these days you never know. Chibanda nono ngobuda chinetsana newe and then tosangana bawa totowirirana. The reason being kuti kuda kuti social media ifai. Colosso, what do you think about nyaya Nudhu's Mai Tt's? I don't know chakaitika because andikwanisi kuti nditi vakazvita maone kana kuti vakalikisirwa anditi because ndandisipo pavakalikisa kana pavakatumira and andisizokuti pavakatora for the first time vakanga vachida kumapani uye kuti vanga vachida kuita sei. Specifically havasi ndivo vakamatora, akatorwa nemurume wavo, angambori murume wavo Tinashe Maposa. Alright. So Mai Tt ndo vakabuda achitaura kuti zvakanaka ikoko. Then iye ndakazopa vavengi Mai Tt bvatase bvatsudzura vataturu. Okay, but chiro zvakadaro ka. But still in zvanga I think kuti it's not something chiri good. One for a brand kuti ringe richimbosangana nemapicture akadaro richibuditsa mapicture akadaro. Even kana vakazviita intentionally ndozvo ndikutaura. Kana vakazviita intentionally kuti ndora kuti mafans ati ye kana kuti vanhu vaswera vachitaura nezvangu every day. Anditi? Exactly. I think it's better because babaka haunodhuri kuti uite mari. But pana wakuzviita. Aiwa ndikuti kuitisa mari zvinogona kuitisa mari not mari but zvinogona kuitisa mbiri yekuti unoswera uchitaurwa nevanhu. Because pakuzoita mari ndopanogona kuti netse because asi munhu wese anokwanisa kwacho. Sure, nokuti ukabudisa Nudhu's hapana brand rinozoda kuramba richishanda newe. So mbiri isina mari pamwe pacho inozongobowa zvayo. It's useless. Of which vanhu muzimbabwe vasati vakuzvinzwisisa izvo. Inotina mbiri bana ndakana sendi. Uchatitaurawo kaisusu. Inini hangu ka. Maonera hangu inini ka. Chibanda chibotudzawo. Zvika it was staged. Serious. Inozoramba iri. Ona Mai Tt ka vada kugara vari chingopisa chete, vada kugara tauro nezvavo. Tasaone pawakabvira nyaya ndikati maboyfriends here kana kuti varu ndikati maboyfriends here kana kuti varu varora. Just after 2-3 months vanenge vane imwe nyaya. 2-3 months wanisana nanhengi, 2-3 months warorwa nanhengi, 2-3 months vaita sei. Saka ndikona kuti mapictures aka vakatonoda kuti aiwa handira kuti ndimbosheke internet kakuizunza kuti true vanyepedzera kuti aiwa zvazolika zvadai uchiona vachazongogona kuapologize kumafans kuti aiwa sorry chichi to apologize, but publicity. It could be true kuti Mai Tt vakalikisa vega, but only 1%. The 99% Mai Tt would never do that. Mai Tt vanogona kubuda pana pachituka munhu wese, zvinyadzi munhu wese, but iwo kubuda kubvisa hembe kuti nditore mapictures. Saka iwo kana wambokutaura zvinyadzi handisi kuti ndo zvakaitika, ndongotaura inyaya baba. Exactly. Tiri kuti kana uchimbokwanisa kutaura zvinyadzi zvacho chitokutadzisa ku amana point iyoyo ambuya vanobuda painternet vachitaura zvinonyadzisira vachitaura zvavanoda chinozotazakita manudzi chii. Amana musanyepera, musatambe nekufamba usina kupfeka kana kupikicha wako uchitenderera. We are talking about a picture mdara usina kupfeka rotenderera pasocial media moenzanisa kufamba kupicture nekutaura nokuti anobuda azvibalance. Munoziva kuti vanhu vasenderwa manudzi izvozvizvi vari mumarelationships kana kuti vakatorambana vachaita seshe. Izvozvi as we speak nhasi kana kuti pa few hours dzapfuura vakawanda sei.
but atikarichiona mapictures almost every day. Anditi okay indoda kungotaura paissue yamayara anditi mayara atidi kuti tivati vakaitisa vega but tinoda kungotaura some of the reasons dzinogona kuti dzitilide kuti vanogona kunge vari ivo okuti munhu ari capable kuzviita nenyaya yekuti munhu anodai. Yes. Because babaka inini I can't just say a word rinonyadzisira painternet anditi kana ndichiita ndoritra indoors tiri two danana namadhamu tiri two ndo kwatotaura manudzi edu ikoko so if kana wambokwanisa kuenda nazvo papublic wotaura kuti chakati chako zvakazodai zvako and all those kind of things saka tiri kuti there's a probability iwe munhu kana achimbokwanisa kutorwa manudzi mapictures ere zvarewa kuti kana kwapublish hatazokapublish unongoamba atorere kana ndiwo avanotora vega specifically murume wao ndaitora vakabvumiraka vakatorwa vachitopoza handi vaitopoza vaitoti ona vakabva vatopa dzidziso kuti kunyange wakanyora murudo sei usambofe wakatrusta munhu kuti ivo vaitrustawo munhu wenyama vaitrustawo mabi avo kuti inini ndine mabi angu relationship ngani dzavapinda vachingotrusta wachingotrusta wapinda iwatrusta 2 minutes watrusta kana kuri kutrusta achiona maresults acho kaya saka problem maititi ndeyekutrusta vanhu too much vari kukasika kuperera murudo pamwe nyaya dzeage kuti age yaenda saka wangotokana wangazoni uyu usaona kuti age yakafamba munhu anenge adesperate yes ndo zvandikutoona munhu afamba makore anenge adesperate like ati kurei anenge adesperate anangoti waona akati I love you 2 times 100 alright inini zvangu handisida kuwirirana nemi kana kurambirana nemi panyaya ini but izvo zvahandizozive manje because handisati ndaziva kuti kana munhu akasvika paage munhu anozova desperate apa age but inini nyaya yangu ingori pakuti possibility inogona kuvepo handisi kuti iripo but inogona kuvepo inini I'm saying kuti hapatorina possibility maititi would never do such a thing maititi wangatobuda vachistage death yavo kana kuti handiri kutaura kuti vanofakubuda vachistage something no exactly okay kusaka kustage kana vastage kana vakwanisa kumbostage something chinovatedzisa kustage something futi no I'm saying kuti maititi vanokwanisa kustage anything andikona okay but not kustage kuti manudzi avo abude ndozvandiri kuedza taura inini do you know kuti passion java akambobuda achitaura kuti madam boss wafa remember those days anoti zvakatomboshekesa social media something like that zvinowanika but usatambe nekunzi manudhuzi apassion java amira apa ari musho ndofunga vanhu vacho vese vari kutauraka pane kakufanana katoripo zekuti hazvimbotoshamise ndikaona nudhu yekukomana kutaura iyi passion java inini hangu personally ndoandingatoti anogona kutozviita izvozvo passion java is understood what we call anzi the power of relevance andauramba futi achipisa but my titi is not that person passion java ndoatongatoti munhu andauramba passion java abumopera manje passion java munhu wekuti anogona kungobuda passion java ndohaka munhu wese sha but passion java ndemunhu anotopenga manje kuti anogona kungostage anything ende manudzi akanogona kutongobuda but manje maititi something okay kana munhu achiita mashamwari ake handiti ndizvo reason yekuti unyanye kutaura pamusoro pekuti tinowirirana nanhingi ndeyechii kana mangwana muzobuda futi mutaura kuti hatichawirirana reason yacho yekumbouya munyanye kutaura zvokuwirirana kwenyu ndei at the end of the day kana zviri pasocial media kutsvaga relevance kupasana mapawa kuti vanhu vangu vazive uyu especially my titi naketina alright you see so kana zvakadaro zvinongotaridza kuti vari pakutsvaga exactly ndo zvanotaura and isisi hazvitomboti problem kuti munhu anga achitsvaga ingatova problem ndeyekutoti mune mautibvunza sei zvokuti munozvionawo sei because izvi zvingori pachena kuti ibasa vanhu vari pakutsvaga but manje mashandiro and isisi hatingavaudzi mashandiro avafana kuita mastrategy ariko mazuva ano pasocial media but you know what inini as a content creator I've understood kuti most of these people they are doing it in a wrong way kutsvaga relevance nekutukana nemunhu zvaitika kudhara kwete mazuva ano mudhara andikunyeperei zvaizosiwa anogona isusu hatina anotiziva
But if we keep on creating content, one day one or the other people are going to know us in a respectful way. Kwete kuti vanhu vokuziva and then mangwana kana kuzotara nezvako kuti Chibanda mukurora Chibanda akaroana na macheso kana Chibanda akaroana akazobuda exactly. All I'm saying kuti we say that there is no such thing as bad publicity. Exactly. But bad publicity is bad. The fact that pane word not bad close my records anenga bad. So I think kuti as artists, as celebrities in Zimbabwe, they should move away from exactly. Because again, kutaurire baba unogona kukura iwe uchitonzwa kuti vanhu vakauraya baba vako ndi anditi it's something chiri bad ichocho wokura uchinzwa kuti kune vanhu vakakura vachikuchengeta ndi alright vanhu vese une information dzavo nokuti wavaudzwa exactly. But unova ndanikira zvakafanana here unobata zvakafanana no vandichengeta amusati hanzi hakuna chinhu chinonzi bad publicity bad publicity indoriko because kune zvinhu zvekuti unoti ukafunga kuti ukanzitaura pamusoro panhingi unoshaura kuti nditaura kuti chii pamusoro pake nekuti pane zvakaipa kana ndo zviri kuweya more ndo zvandikutaura kuti these celebrities they were told or someone told them that there is no such thing as bad publicity. It's now in their mindset now kuti varongoti gainibude nichitukana na ningi vanozviconfuse pakuti chii vanofungidzira kuti vanhu handiti inzwaika kune bad publicity yekuti iwo people vanongotaurawo pamusoro pako vachitry kukublackmaila handiti tinogona kuiti haisi bad publicity because vanhu vachazongodiscover kuti dzadziri nhema that person haana kudaro wanyeperwa yonza Kelvin period one period has it munhu yakaipa zvikuru but vanhu later as time goes because hakuna chinhu chaunogona kuita chaunohide forever vanhu vachazoziva kuti no vanhu vaiti Kelvin period has right munhu ari right ngawani but vanhu vambokusvibisa at the first vanhu vakuziva uri wakasviba. Let's conclude on the issue of Mai Tt. So you have to give me your honest answer. Colosso, do you think that Mai Tt staged this whole thing? Nudhu's? Or you are just saying maybe? Okay. In Rikut, there's a possibility. There's a possibility. Because there's a possibility. Because vanomboga vachita something chakadakudaro and pattern yacho iri kuramba ichi. Manass, what do you think? There's possibility. 90%. I don't think so. Because nema records. My records are. I don't think so. Mai Tt is that person who might have relevance in the nyaya dzokutukana nevanhu. Wongo right now she might be still she might be doing it exactly. This is now ingeri theory. It's a practical mind. She might be doing it now kutsvaga relevance nekutukana nevanhu. But I don't think she will reach a level kubudisa manudhu. I will explain. Mai Tt, she's a woman. Mukadzi, a single woman, ane vana 2 vati kurei. She now understands kuti if I do anything that is really, really bad, it might affect my children. So, pa level rokubudisa manudhu, I don't think kuti Mai Tt vakabudisa vega vachida kunyepa. Ameno, tichazomboboisa mvura toisa manudhu. The voices now yours in the comment section below. We want to hear your honest opinion concerning the issue of Mai Tt. Do you think that this whole thing is caused by Mai Tt herself kuti vaida kuchesa what is called the cloud? Because Mai Tt at the end of the day munhu haatone mbiri yake kudhara oro hatisi kuziva. Tiudzewo mu comment section below. Kana usati wasubscribe pa channel ya Manass Chibanda wangu zvaizvo so gara wato subscribe.